waita basa goro ndibatsira vari ngavedzere vavo uchiti nhamba dzangu dzachina dzaunogona kuzombata dzine kugedzeba namba kusangana watuita zvekare mhuri yezimbabwe pano pazesty news pano patichange tichimhanya nemanews updates ezvinhu zvakasiyana-siyana zvichange zvichiitika muno munyika yedu yezimbabwe. So kana uri munyowani kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka nemamwe manews updates uchange uchingozvionera pachena. Vadikani, nhasi dada kubatira nyaya yemurume aita mari nekutengesa manachisi, aita zvembiri nenyaya yemachenero ake masmart anenge akarova achizvitengesera manachisi ake. So muri yezimbabwe muno muzimbabwe munongozivawo inyika isiri easy kurarama kana usina chako chaunoita. So vadikani uyo akazvitsvagira plani yake yekutengesa manachisi. So akutengesa manachisi akapfeka masutu akachena zvekuti vanhu vakungofarira kutenga manachisi ake nekuda kwesmart raanenge akarova. Muri Zimbabwe, you need to see this video. Ndachikumbira kutaura zvanofunga mucomment section below wotudzawo mafungiro ako maringe nenyaya yemurume uyu. Guys, zvinhu zvakangorongeka izvi. Enjoy this video. Vanhu vada musoro wenyu hanzi ari kupi mungomane wemanachisi takati manje haasi kubatika bva makusenda achikutsvaka. Hauna WhatsApp here? WhatsApp handina but kusabatika ike kuti ndine delivery munhu angatinayo asi kunoona kwamondifonera ungandiendesera kumba kwawacheti kana changu kada kuti delivery padeni unounza kwanisa kundifonera utaura ndikuda zvine madelivery ngatimbomira bhoza pana vada kuuba sa ungoneka mbudza una foni wazonzwa sei kuti kutsvagwa no tizoita ndizondikutsvagwa pana someone azengamboviwa chi Facebook nepatiktok akati vanhu vari kutsvaga chichinoda kana ndapedza basa chatozonita sei kuona kuendazi kuti zvakamira sei. Saka nhamba dzako dzinoti chii? Nhamba dzangu pana vanhu vada kukubatsira, pana vanhu ndine vanhu 2 so far vada kupama 50-50 to make it 100. They are happy with your dressing, with your achirungu unozochigona nechirungu saka vari kutanzi mukomana vada kuita sei? Vada kukubatsira. Unoti chii nazvo izvi? izvi zvinofadza chaizvo ndoti waita basa goro ndibatsira vari ngavedzere vavo uchiti nhamba dzangu dzachina dzaunogona kuzombata dzine kugedzeba namba 0786539788 dzokoroza uri kumhanya urongori pamudutu 0786539788 dzinoburisa kuti Matthew Chinyerere. Unotengesera ku Matthew Chinyerere vanhu vanda kuziva? Inini area dzangu ndofambira ndotengesera Central Preside chitira ndakatera muna Robert Mugabe Central Newlands kuna Enterprise ndo mandoanzotengesera. Akakuinspire ndiani kuti ugare wakachena kudai? Zvakangoyo through nebasa rangu kuona kuti kana Right, vadikani, second update redu ndere murume akamodifya bhasikoro rake akagadzira price stand pabhasikoro. Muri Zimbabwe vanhu vaakuzvishandira, vanhu vaakuzviitira mabasa emaoko. Tsvagawo pako paunoita. Muri Zimbabwe uyu akutofamba neprice stand pabhasikoro achigochi chibage anodeliver kumba. Same newo manachisi anodeliver kumba. You need to see this video. Ndachikumbira comment in the comment section below. Much love. Sampai tu paman tu gojam dan. Oh no, yang belum deliver. Lezo.